Hello guys, hello guys, masquera say. Right, ndatoona kuti matanga kuva comment section. Hanzi is not proof. Yes, Hanzi is not proof. Right guys, muri say tarangu kura pasar banana. Yeah, burger banana utano banana banana. Right, muri say guys, I hope you're okay. Okay guys, tichiri kuendera mberi nenyaya yemwana. And tichiri kuendera mberi nemwana guys atsatamira, tichiri kufamba nebhora takananga takafamba nebhora. Saka all these speculations kuti hey mwana akatogwa namai, hey mwana akajambiswa border, hey mwana akadini, anditi isusu we can only get the truth from the horse's mouth. Antika chokwadi tinochiwana kubva kune the horse. I think guys, a lot of you watched Nigirigiri mawocha Madam Bossy ne team redu iri rekuZimbabwe. I think mawocha live yavaita ndachikommunicate nawo sezvine handizivi pambogumisira kunifonera about an hour ago. Vanga vari paHanzi togeti rechifo here kubuda. Handizi kuti vati vasvike here kuharare kana kuti havana kusvika, handizivi, but we'll try kuti vabate panapa tione kuti vasvika here so that muzozvisere. But pane nyaya guys, the matter of the truth is pane nyaya, ndochokwadi chiripo, pane nyaya, but we are not going to take it lightly. And chika zvokuti kwanzi chika kuti kudi guys, iyi ndo nyaya tiri kuti shamwari usandudzira zvokunyora paheadline iwe bva pana pamani udanudza zvokunyora paheadline kuti kwanzi kuti I'm bringing the mother here to speak. Kana munhu asingateereri live, it's not my fault kakuti munhu ngateereri live. Ungagota sa caption woinda kune munhu anoenda kudongorera caption obva adarika asina kuteerera kuti kuri kunzi kudi ndiye kwake. Shosho ungada kuyozondudzira zvokuti nyorai zvakati uyu pacaption ruzivo gwenyu kanyanyisa. Ruzivo gwenyu gwakazonyanyawo kudai koingovhurai kamapeji tuyewo kuzotevera kwenyu tingokufollowa ikokoko tichionawo zvanenge muchinyora ikoko. Shonganudzaranzi musanyora caption amanyora ya misleading people. Misleading who? Who have I misled? Who have I misled? Who have I misled? I am here. I'm not matambozwana nenyaya. You are talking of kune munhu anongofona otopfura asina kuteerera unenge wambotsvage kungoenda unoverenga caption then unenge usina kukwana. Ndati Hanzi handika regai tinzwe kuna mai vemwana. Anditi kureva kuti Hanzi handika kureva kuti Hanzi ende ini ndauya namai vemwana kuti vakudze ichokwadi. Anditika pama speculations ari kutenderera isai handi hatina dombo ratikusiya. We are going to leave no stone unturned. Tichabata every stone. Anditi kuti tivhure panenge pabuda kuti kwanzi zvakati chatofamba napo kuti pajeke pakliye. Handi hatingazvitori zvokutanzi uzviona mastiri zvikunyorwa tozviignowa. Tinotodeedza mai kuti amai muri kunzi mune mwana uyai pano mutaure nyaya. Anditika ndo zvatinenge tiripo panapa, right? Without wasting time basically tine program iri kuya manje ya prophet. Regai tivhe tangodi tina prophet vari kuya pano pamanje. Regai tivhe tango fonera mai vemwana vangouya tinzozvizere. Guys, pachikora papane nyaya. I want you to kuzokuplayirai something else. Andi ndoda kuzokuplayirai something else. Anditika zvamuchanzwa pano. Mazimba ne problem shwataura yenyu. Chaiyo. Hai. Utoda kutogadzirisa manyora makanyora makadai. Uchisara kunzwa kunzi dlai makadai. Kana kuti vatai makadai. Zvakaoma. Zvakaoma. Hello, maskora say. Ndatira kubatia WhatsApp kwenyu kuramba. Right. Ndripa life. Handitika. Yes. We are here to address nyaye guwa. Andi rikutenderera. Rikunzi. Mwana. Akauya makajambisa mwana boda.
akauya. Ndoda kuti mutsanangurire kuruzhinji kweZimbabwe. Tinoda kubva tatoclarify, mama, I told you that you are not going to leave any stone unturned. Meaning to say, pakauya any nyaya inoti kwai zvakati, handi kana tutouya chibvunza imimi kana zvichinzi zviri concerned kuside kwenyu, kana zviri kuside kuti tiwane kuti tisazoita pamastupid pakupedzisira. Handiti mwana ari kwamuri here? Aiwa ndina mwana. Sisi ndinganesa shuwa muri Zimbabwe kuti ndibatsirewo mwana ndichizwe kwari. Handina mwana. Because zvikanisa tikatoti muri mai vasina kukwana kuti mungaenda kumaplatform mugonetsa vanhu kudai so mugodai imi mune mwana makatora mwana. Ini ndakasvika kusemete sodzo musi wa 12 December. Mwana wangu ashaika musi wa 6 December. Ndafonerwa ndiri kuno kuSA. Ndakasvika mwana ashaika already. Saka alright mwana uyu ndakazoonana naye kupi? Ndakamuona kupi? Ndo pandoda kuzama kuti tibati ruzhinji kweZimbabwe ruteerere, because inini kwandiriwo zvokuti mune mwana didn't make sense. Because makatsanangura nezuro kuti makafonerwa mwana akashekwa musi wa 6 andi mukafonerwa musi wa 8 6 7 8 musi wa 6 mwana akashekwa musi wa 6. Yeah, ndakafika musi wa 5 musi wakarohwa mwana musi wa 5 handitika musi wa 6 mwana akashayikwa ndipo makazofonerwa manheru handiti mukanzi mwana ari mirai anzi pamakashayika musi mirai tione kuti mwana anenge ari mudhuze pamabhuroke kana timupi handitika muchinzi mozonzi wakwandiri naheadmaster ndo pamaicommunicate naheadmaster kuzosvika vasikasanongi foni yavo. Ndizvo zvamakatsanangura? Kuzosvika madecide uchitega ndichikwira ndinde wawa musi wa 12 wawa musi wa 11 ukasvika musi wa 12. Saka mwana manga mamuona kupi kuti mumujambise bhodha imimi? Let's use common sense pano. Okay, ivo kana waine evidence, okay, handiti wari kuti pane munhu afona here kana kuti mwana ari kutaura pafoni. Mwana iye wari kudi kumutora then wodi. Ndopati kuda tisvike ipapo. We want to clear each clear zvese step by step mama. Handiti kune nezuro kune vakafona nezuro. Handiti all along besides nezuro vanhu vakaguma kutaura nemiriri nezvenyaya mwana. Vakaguma rini? Kuti vataura nemi zvenyaya yemwana vavakaguma rini before vazotaura nemi nezuro? Vavakaguma rini kuchikoro kana mapurisa kana ani kuti ataure nenyaya yemwana? I think it was February. Right. Mirai makadaro. Vanhu ndakaenda kuno reporta ku Ministry of Education ndo pendakapedzisira kusangana naheadmaster ndo petapedzisira kutaura nyaya yemwana. Right. Muna March ndipo pawakapedzisira kusangana naheadmaster vaedzokera kuZimbabwe kunoripota kuDepartment of Education. Remember, let's use common sense here. Gaitite mbijana kuitira madofo akurumidze kupabata. Anditi inzwai vasikana nevakomana mai ava isingle lady vanga vane vana 2 pachikoro apa. Anditi right, mwana ashayikwa vaudzwa anditi vanzi naheadmaster imbomire musauye kuno memuchikomunicata neni. Mamwe mwana akatiza ari mumaraini kana tamuwana tokudzai musi wa 6 wawafonegwa uyu anditi wawaudzwa uyu anditika musi wa 7 8 ndokubvunza mwana akanzi asati awanikwa ndokunzi musi wa 10 ndobva wafonera headmaster hana kunonga foni mai ava ndopakati aiwa kukana kundiignowa achiblutika mameseji angu asikasadaviri zvina ndikwire vari kuno vanotengesa kunoko ndinde kuZimbabwe paground ndinoona chichikuitika ndokubva vakwira musi wa 11 andika musina kunge headmaster asina kubata foni ndokuenda kuchikoro kwemwana ndokusvika musi wa 12 andi vachisvika musi wa 12 ndokutaura naheadmaster ndokuchigara pano pachikoro titsvage mwana ndopa vakagariswa pachikoro vhiki rese vachibudwa navo usiku kuchinzi kunotsvagwa mwana. Andi muri kunzwisa? Saka tinoda kunzwisa vari kuti mai ava nemwana vakamujambisa bhodha kuti hazvisangana apa. Mai ava isingle lady vanoita basa rekutengesa kuti vaendese vana ava kuchikoro. Handiti presently vane mumwe izvozvi musikana ari kuchikoro vonakirwa nekusiya basa handi vachidzokera ruviri. Remember vakazodzoka kuSouth Africa vakadzokera futi kuDepartment of Ministry of Education vachiti nainediwe kumapurisa hapana chiri kuitika nyaya yemwana vagowane pimari yekuti ama up and down vane mwana ekunda kunonyepa vachibenefitei naini vachibenefitei ngatibvunzanei vachibenefitei vakuenda kuSouth vagotsoka kukurusa kungofambira kuenda kuKG unonzi kuHKG hamene kukwararo kunoripota zvoramba kushanda vodzoka kuSouth Africa vodzokera futi kuMinistry of Education kunoti nyaya yangu yavediwe haufa mari yacho vachicharo chinzi kudimana notengesa asikana
COVID test imari. Basi imari. SIS MELLY. Takafonerwa nemapurisa kunyanga na inspector Inspector Masia. wakati tuyezo identify mabodies ari kumoshari asina Mukakwira mukaenda kuna identify mabody. Tikatsvaga mari yekuti munin'ina wangu aende kuna identify mabodies iyayo vanoona nyina wangu vari kumusha. Saka izvozvo ndaizviita here ndine mwana kuno kuSouth Africa. Kunopinda muchari kuna zvituna zvavanhu mune mwana wenyu ko muchifirei. What's the benefit yekuti inini ndinyepere vanhu vese kuti nyika yese yatambura nenyaya kubva nezuro vanhu vari kushungurudzika nenyaya inini ndakachengeta mwana. Benefit yacho ndeyechii? Okay, ndingada kuisira headmaster pasi ko ndine grudge rei naheadmaster. Ini ndinongoda justice chete kumwana wangu, ini ndikuda mwana wangu ari mupenyu chete. Ndinongoti nyaya yemwana wangu itongo zviri clear chete. Munongowana mwana wenyu wedha akadika takadi munongoziva pane mwana wenyu. Harmon, saka pane maghost account. Pane maghost account. I would like to believe kuti maghost aya ane chekuita nemamwe maticha. Ndine mazita ndinawo panapa. I have certain names that I have, but handina proof. Saka ndiburise mazita aya pari kunetsa. Handimaona, because nyaya is a very sensitive issue and a big issue. Kuti ndingotaka nekuburisa maso zvinosungisa guys. Mamuku nyaya dzemazita evanhu dzinosungisa. Hatidi kunyeperana. Unosungwa. Saka ndine mazita ndinawo asi kuti ndiburise mazita sandave neproof yacho. Handika vanogona kunge vanhu vari kupatura nemaghosti aya vachinyora izvi kuti vaconfuse vanhu. Handimaona kuti vaconfuse vanhu. Because sure kana nemi guys nyatsofungai mai avagoita ma-up and down esaya vane mwana wavo vachifirei. Nokuti we all know kuti kuZimbabwe kukompensate munhu. We all know kuti haubhadhagwi negovernment kana kuti nechi kuZimbabwe department ministry of education haitokubhadhari kana senda kubhadhagwi vanhu. Kwasana na UK ina South Africa kuti ukaita accident muroad unobhadhagwa road accident fund kuno kwaubhadhagwi kana chinhu vachifirei. Vanhu ngatisadaroi. Headmaster kana mamwe mazita andinawo ndo vanhu vane maghost aya ari kutitendera achita izvi zvaro kuda kuconfuse vanhu. Very well, muri yeZimbabwe 5,000 people are watching me. Please, hakuna mwana kuna mai ava. Mama munogara kupi? Ku Welcome. Right. Azvinetse muri free here tutumire vanhu ku Welcome kwa munogara. Ndakasununguka zvizvi. Right. Right. Ndakudzoka back ku public. Handiti toda ku clear nyaya once and for all. Handiti mai vari pakuchema. I feel a pain like a mother. Handiti as a mother I also feel a pain. Ndofunga madzimai semuri kufila pain ishi. Ndosaka tati ngatisemese pamwe nyaya ifambiri. Handiti atisi kuti chatuma ningi anoda ari mu comment section ari ku Welcome. Anoda ndinokupa address ndichapo address ndokupa address iwewe woenda paunofungidzira iwe even vasingazivi ukanoona mwana ariko udzati mwana ndakamuwana. Handi picture yemwana vese muri kuiona ari ku Free State ku Welcome. Anoti ini ndozvipira kuda kundanona mai avo paunofungidzira kuda kuenda iwe paunoda usina kuvaudza just go unoona aripo here ari Welcome anoda kuenda kunoona kuti mwana ariko nokuti you are confusing people. You are trying kuti tidisturb nenyaya yenyaya ishi kuti mise vaise confusion. Vanhu vamwe vari musanzwe mai ava kutsvaga mwana wavo. Tiri kutsvaga mwana Livi mwana wedu tiri kutsvaga mwana. Guys, it's not easy kuti mwana mukomana akakura kudaro guys. Mukomano kuti chero dai ari pai ini pandiri kutisiri kundijekera guys ndepekusiya phone oenda nenjira osiya mari yakasiyiwa papa phone ikasiyiwa otakura jira imi kaimi hakuna zvinhu zvakadaro. Headmaster anoziva kune mwana. Maticha angachindanzwa ngachitaura kuti takazinda tikadai kana mamocha you're wasting your damn time. Headmaster muchatuza kune mwana. You tell us kuti mwana ari kupi. Muchatuza zvenyu kuti mwana ari kupi. Munoziva kune mwana. Mwana mukomana mukuru ave ne 16 15 mwana ave ne makore mangani mama? Ane 19. Imagine mwana anenge ane 19 years atiwe mukomana mukuru utandiza kuti ndobuda ndakadai plus tikukumbira kuziva kuti regai tigobvunza masocialites ainda uko mwana wavo vakati nezuro kune Livi kutaura nemwana ushu hanti mai vakati vakawana foni yemwana vakaenda nayo. Toda kuziva kuti Livi wo uri kuti atipuwo nhamba dziri kufonona Livi idzi. Harimaona tifonewo taure naLivi uchu. Foni yacho ndinayo kuno.
foni yalive ndimunayo ikoko ndimakapiwa vaenda kuchikoro andika ashayikwa mwana. Saka munhu uyo vanga vachiti anzi Mrs. Mendi mai havazourayiwa here. Shamwari kana ari pamwana wangu ndinofira mwana wangu. Hazvibetseri kuti ndityike kuti hanzi ndinourayiwa. Handika vachiurayiwa nyaya iri papublic domain yakadai so. Nyaya iri papublic domain vanourayiwa nani? Avakatozovatamira nyaya yapera kuti nyaya ichipisa kudai pana munhu anombovabata. Pana munhu anombovabata. Alimona, hapana anombovabata. Saka tikuda kuti tiwane kuti mwana ari kupi nokuti inini pasi kundijekera guys ndepekuti pachikoro takabvunza pane security iripo. Pane magadi even masocialites nasainda vandavabvunza. Kune zvikanzi panotaura nesecurity. Mwana yakabuda nepi? Asina kusaini notanzi kupinda nekubuda panosainigwa. Akabuda nepi? Akabuda nepi pasina munhu pasina akasainira, pasina akamuona. Akabuda nepi? Ende kuna boarding master kumadhomu. Handika kuna boarding master vaguma kuona mwana wangu vai because boarding master mwana pari kunzi akararanga sanotaura nemunhu painda mwana kuchikoro achinonyora vevakumutsa mwana kuti muka uende kuchikoro kune vamwe vakamutsa here mwana kuti vati kune mwana inda kuchikoro akaramba kumuka kana kuti kudii. Mwana akadziswa zveshuwa here mama ngatimbodzokera kumashure. Mwana akadziswa pachikoro zveshuwa here kubva polisi. Mwana kudzoka akadzoka kuti mwana wangu kana akamuona anoti kuma 6 dzemani akamira naheadmaster but haana kukwanisa kutaura naye because headmaster wangu vari. Saka kuzobva ipapo manje kuzobva ipapo kuti mwana akazoiswa kudhomu na9 ipapapo ndo pandisi kunyatsa kunzwisisa kuti mwana akaiswa kudhomu na9 then kubva ana 8 makuseni kusvika na 11 pandakazofonerwa kuti mwana haasi kuwanika ipapo handisi kunzwisisa kuti vaiti mwana aripi and why mwana akaiswa kuma9 iye asvika pachikoro kuma6. This guys pana mai vari kuchema vari kurwadziwa panapa. Kana usina mwoyo rather usakomende zvako. Rather dzimwe nyaya kunyarara kakunokunda zvese. Ingonyarara keep your thoughts to yourself because mwe munhu ari in pain right now. Iwe unongochida kunorubber salt paronda because we are insensitive maZimbabweans. Munoziva zvazvinoita manje upenyu ivhiri. Zvazvinoita manje dambudziko rawira mai ava mangwana rinenge riri kwako. Chimuti chinomuka chiri kwako. Eno chadzoka uchida rubatsiro futi. Animaona kuda kubatsirwa. Saka nausina chekutaura zvinani unyarara. Pane kufambisa rume yekuti mwana kune vamwe vanga vachinyora kwanzi mai vava vakanyarara 6 months 7 pakazotaura vava vakanyarara akudzaita vakanyarara ndiani. The fact yekuti vakauya pasocial media vaona kuti ndiyo last option yavo akudzai kutonganya too much. Vanhu vepasocial media tine problem hombe chaichaiyo tinoconcluda hatina kunzwa nyaya hapana mbotanzwa kuna mai vemwana kana anything tatoconcluda vanga vakanyararirei vanga vakadai. Hanimaona angakanyarara ndiani pese pavaita ma-up and down vachinda kunana PHGHQ kokoko vobva voenda kudepartment kufamba kwese kwavaita kufambira nyaya idzi kese kwavaita kako kunyarara kuva vakanyarara kupi. The fact kuti nyaya ita asingaizivi handika pamwe vangu vachiri kumbotemba nemapurisa vachiri kumbotemba nedepartment of education kuti pamwe iri kutsvaga mwana handiti vazoona kuti hapana chiri kubuda rega ndiende kune noise kusocial media because isi tinoita noise pano handimaona ngatirege kutaura kwatisingazivi vasikana. Nyaya iri sensitive mufunge. It's a very sensitive issue mufunge. Hatisi kuzoti mwana mai avari pai. Hatisi kuzoti mwana mai avari pai. We don't know. Ini zvinhu ndakashungurudzwa nenyaya handakuvata nenyaya mufunge handina kuti ndichingofonera namadhamusi mave kupi ndichingofona handinambovata mufunge kuti sekunonzi ndini kuti ndongofuma chinzi kwai Shakira ashayikwa aenda kuchikoro haana kudzoka. Ndingavata here ndingaridla here sedzavasikana ndingaridla ringapinda. But mama anyway ndo zvatinoita timozati tinosangana pasocial media katinenge tabva kunzvimbo dzakasiyana-siyana mafamily akasiyana-siyana handiti tivamwe techida ngonzi dzataura handimazviona vamwe ndo vanosensawo nyaya votanga vamwe ndo vanodzamisa pfungwawo panyaya saka musanyanyo kupinda nezvazvo. Hanzi vakaonekwa kudhomu. Hanzi akaonekwa kudhomu animaona. Hanzi mwana akaonekwa zveshuwa after animaona. Hanzi mwana akaonekwa zveshuwa after asi mwana akasara akararama achinda kuchikoro nokuti anga akarowa. Saka chandinetsa nini nhasi ndaziva headmaster vachiramba nyaya yekurowa. Ndaziva headmaster vachiramba nyaya yekurowa ndopanditi ini ndaita kushungu dei ndandiri muroyi asi ndichisero ndinga ndasvika panga pana namadhambosi paenda kuenda chisero changu
because ndachida kunyatsa kuvabvunzurudza chakunyatsa kuva kuti yazowisisa kuti zvakanyatsa kufamba sei nokuti havachazivi nyaya yekurohwa kuti mwana akarohwa havachazvizivi nhasi iye mwana chinzi akaenda kumapurisa iyo right yekuti imi mune vana mose emigadzi vazhinji venyapa mwana akakanganisa vana vedu vanomboita mhosva kuchikoroko avamupiwe here matsamba imi kana mameseji ekunzi tikukudaiwo kuchikoro uyai kuno vana kune vanatobatwa chisvuta mbanje chaidzedza pachikoro anomaona otozidedza mubereka uye pano hauendiso kumapurisa kunorohwa haumboende kumapurisa kunorohwa ndochokwadi mai vako vasipo kana uchidisa kumapurisa unonzwa mai vako varipo vachinomira newe uchitaura vachizwa statement yako uripo iwe unopa statement mai vari mwana wechikoro uyu mwana uyu right ya pakaipa ndichiwanenda nechisero nhasi ndingene ndasvika because ndanichiwa shungu chaidzo ndanichiwa shungu nemakadzi vai matianga achitaura vai ndanichiwa shungu kuti vakadzi ava kuri kunyengera kuti principal avo pemamakisi here ndanichiwa shungu zvokuti dhumufunge kuti kuda kudiwa naprincipal pachikoro kudiwa pakashayikwa mwe mwana voda kudiwa mpana kuti mumire pachokwadi but though ari kumome matias though asi kuwirirana nazvo but hatikwanise kutaura mazita avo hatikwanise kuvaburitsa animaona hatikwanise kuti tivaburitse because vanenge vava panguva yakaoma handiti saka right mama ndopaneda kuti clarify papa thank you very much regai timbofonera masocialite edu timbonzwa kuti vazogumisira pavaenda kumapurisa kuchinzi kudii handimaona tinzwe ipapo mongopinda mucomment section moteerera tinzwawo kuti pavazofamba vachienda kupolisi kwai kudii nokuti kwanzi panga pachida kutonetsa from what I heard najeki na mama v namhosva kwai panga pachida kutonetsa asi kuti mhosva ndiye azomira thank you mhosva tv mama v big up to you hanzi mhosva azomira kungoti kwai kwakusina network yekuti tikuti ichi tibaye live button kwanzi mhosva azopa hondo chaichaiko nokuti mhosva hanzi ndewe kumaraini ikoko ndewe kwamutare ikoko saka vanga vachitaurana pachavo saka mhosva ndiye azopedza masports but handina kuzoedza patachitaura ndichinzwa kuti zvofamba sei foni yanga yongoti reconnectisa vanhu vachitravhela kwanzi hakuna network kunonetsa hanimaona network saka ndo patoda kuti timboona kuti vasvike here kuharare kuzvinotinzwa kuti chii chaitika vafamba sei saka pindai mucomment section mama titenge chivorera imi tinongotaura kuseri ende zvakare I think mama it's high time now you have to go paground imimi mafunga kuti muchienda paground handitinga pane munhu arida kukusponsai mumwe wedu kudhayarisuku kuti muve paground kana muchinofamba netimu riri kuzimbabwe munofamba netimu muri paground nokuti chokwadi tozati mune mwe mwana ari kunoko ari kuda kudidi handitinga arida kutembera kwasikuriza ndii but panguva inoi priority yedu ngaimboita yemwana uyu muwane you closure kuti chii chakaitika mwana wacho ari pai zvindani muvige mabhonzo emwana pane kuti angonzi arova nemiwo muwane wopisi exactly handimaona nemiwo muwane wopisi ehe alright pindai mucomment section ndimbofonera matimu redu iri alright so guys I think ita clear nyaya yekunzi kwai mwana wakaenda kujoni taiclear pano chitega tibate masocialite tinzwa kuti zvii zvakazvoita kuti pachigwiwa let's hope inopinda foni dzavo idzi ndinombototangania madhambosi ndione because madhambosi wacho akutonetsekana nezino akabayiwa nezino zvokuti let's hope inopinda because vari kufamba saka nzi hakuna network asi ndangowa mutinhimiro wamhosva kuti mhosva wamira uku mama v wamira uku najeki plus voice rajeki is commanding saka antori nevoice ritopedza masports before sananobodi I liked the team yaenda uku I liked the team powerful team ringoti calling aiwa havangatsvagirwi mwana vasipo kasikana havangatsvagirwi mwana vasipo havafambi vega handitika havafambi vega vanofamba netimu iri kuti mwana ramatsvagwa vasipo panonetsa chero pakanzi yaimuidentifya anoziva mwana ndiani zvinoda mai vemwana vari paground izvi guys hapana chinomboitika kuna mai vemwana hapana this is now a public matter hapana chinomboitika rikainditiraidza jeki kana dzamama vhi vacho chinomboitika ndo pastorina problem tinonyanya kukwata guys
tinokwatiswa zvobva takwata pese pese tinokwata pari pambokuti kana wadya bhonzo kana wadya mbwa itodya nebhonzo racho zvese itodya riri ziguru zepitbull nokuti mwana ndewako. Hello Jackie, mave kune network here ndiri pa live. Woma kubva kunyazura. Okay, saka haisi kubata futi network because tati chimboadresa maissues imwe mwari kunetsa kusocial media kunzi mai vemwana chichi vane mwana kudidi saka taclear ipapapo. Saka tatida kumboona chivaudza mafambiro amaita tida nekuvaudzawo mhosva kumamiriro amandiudza kuti mhosva wamira zvisingaiti. Saka tachida kuti chinzwa kuti mafamba sei kumapurisa. Alright. Alright, sharp. Kana wapedza nokufona pa WhatsApp apo. Alright, sharp. Right, Hanzi tato tiri kwanzi kuodzi saka vakuisa mahazards ekuti vamire paside. Saka regai tinzwe nokuti Hanzi magonyeti anenge achipfuura tinyatsoona kuti zviri kufamba tinzwe zviri kufamba sei. Amira Dimaya, wamira ha. Vamira ndizvo zvandogara chichikuudzai guys kuti hondo hadzina basa pasocial media. Imagine mavoice SI ane mutsindo akabatana guys. Ndikunyepawo erasi. Mavoice ane mutsindo akabatana kudai ose chinoitika kana tinochinja zvinhu zvinyaya dzikunetsa muZimbabwe muzhinji vakatozichinja idzi. Hello right, takunzwa manje Jackie. Takukunzwa zvakanaka sere mafamba sei? Nezuro takasangana manheru around 10 o'clock tikagara pasi tika brainstorm according to our live kuti tisimuke madam boss vachititungamirira. Takasangana pa one spot and then vataronga tikati toita sei. Tasimuka tarova motikari tasvika panonzi pa Melford kumarondera right. Pakabva papinda picture yemunhu akanga atumira one of us panapa yanga yakanzi Livingston new number yairati yatorwa pa screenshot ye WhatsApp profile picture. So kuHarare kwakanga kuine maini wa Livingston atedzana namai wake wanogara kwadziko kwachichacha kunonzi kwachichacha kumberuko kuchitungwiza. So we couldn't proceed to Mutare Manheru. This was around 10 o'clock. But arova U10 but dzokera kuHarare. Tasvika kuHarare takabva tasikotopa fuel pana Samora but fonera mainini Livingston munin'ina wamai vacho vanogara kwaziko but mainini tikuuya ikoko toda kuti titaure dzadziri kuma10 patakavafonera ipapo because we were talking inawo from the way to Melford to town. Mainini vakati uyai tikavati mainini tamutown zvikanzi uyai pamba pangu tikabva taenda zvikanzi munondifonera masvika paservice station yekwaziko yekanzi Giant. Tasvika ipapo takavafonera mainini vakati ndine vanhu vandakumbira kuti vandiperekedze vandiudze pamuri ipapo. Saka patanga tiri murodhi ivo vaiti zvonu vakutoya kwatiri. Patakasvika tikavamirira paGiant up takamira almost 1 hour 30 minutes or 2 hours if I'm not mistaken. Mainini waya wakuti wakutya kuya kwatiri because havasi kuziva kuti tiso anani. So we now had to call amai valivi kuti vataure namadam boss and actually gain surety kuti it is madam boss she is speaking to and vanhu vese vari panapa vakatakura zvitupa ndizvo takaudzwa namai V mhosva kuti fambai nezvitupa zvenyu for identification. Saka takatakura zvitupa zvedu tikataura namai Livi. Mai Livi vakazoconvinsa sister yavo kuti waonei ndimadam boss vatumwa nevanhu vari kutibatsira kutsvaga Livi. Ndofunga takafamba kubva paGiant paya tikaenda
I can say 5 kilometers from the giant passive station highway yekwaziko. Takasvika mai wewe wakati endai pachechi inonzi God's Truth. Tasvika pachechi yakanzi God's Truth musango mune mahuswa. Vakationa because takaisa mahazards. Zvikati dzokai ndiri kumashure. Waiwe wari wega wakafuga kubeze mainini walivi. Tavapinza mota tafamba nawo kubva mumain road yemune God's Truth kuenda pamba pavo probably 1.5 kilometer. Takasvika mumba mavo tikaona ivo mainini walivi wadaidza neighbor wavo wakagarisana naye kuti atsanangurewo kana kunzwawo isusu tichimubvunza semufakazi nemumwe mwana waneighbor anga ari ipapo. Zvadaro amainini walivi ava wakabva watsananguravo kushaikwa kwakaitawo mwana nemaonero avo avari kuitawo zvinhu patavatsananguriravo kuti mwana tinoda kungoti timuwane, hatina chatinoda kwavari. Kana paine vane ruzivo vatiudze. Vatavaonesa zvakare kuti chaita kuti tidzoke is because amai walivi, am I right? Do vakanga vatumidzirwa vatumira picture yakanzi living you. It's saying it's like Jackie Nini. Don't a new WhatsApp number. So people who save the number is Jackie new because they already have my old number. Do vakanga vatumira one of us here. Vakanzi tipai ma picture emwana. She sent a screenshot yakanzi living you. A profile picture from WhatsApp, not a status displayed picture. Saka tikavatsanangura kuti ndozvada kuti tidzoke tikati maybe there is more to this issue because if you look at the profile picture I can't live in you and the picture that we have been circulating on social media of Livy, they are totally two different images. Right. The picture on the new Livy looks more fuller, more healthier, more appealing, or even skin yake yakatochinja kunoita kuti munhu ari kudya zvinhu zvakanaka zvosanganisira mamagrapes anochinja skin nevanhu atochinja paprofile picture yakanzi living you. Saka zvadaro mai guru ava vakatini navo nachavanoziva ivo vanoteedzana namai Livy. Kune vamwe vanonzi mai guru Irene vekuinyanga vatanga tichikomunicata navo zvakare kuti mai guru isusu tichasangana nemi papi pa10 of yenyanga toenda nemi kupi kuSt Matthias Tsonzo. Mai guru vanonzi mai guru Irene. Saka mai guru ava takavabvunza tikavatsanangura tikati nyaika kana mune zvamunoziva tibatsirei tisati tasimuka. You know, to waste time and resources. Vakati havana chavanoziva. Takasimuka zvechokwadi tikaenda tikazodzokera murodhi yekwamutare pataenda tasimuka muHarare I think 1:42 8 minutes to what almost kuma to 2 actually. Tisimuka kudaro I was the one driving. Ndindaenda nchidriver ndadzoka nchidriver. Taenda tikadaro amai vai Mosha TV atikomekedza kuti tiri kuda kuita hunhu kwete kuita zvenjake kana kuda kunoita madira tivhange pachikoro kuna headmaster. We don't want to point fingers people or to name people without authentic evidence. Number one. Number two, the school is a church school. Anglican Diocese CPCA Manicaland had been notified. The issue is now a national issue. Saka, we want to go there as professional people, not as van vasina kudzidza vanoskopopota. So zvinoitawo Mwari tarova motikari zveshuwa 8 minutes to 8 from 2 o'clock apparently dzatasimuka 8 o'clock ndanichisvika paSt Matthias Tsonzo. Right. Headmaster ndavatangira kusvika pachikoro. Tese tavatangira. Tasvika vana assembly apparently yenge yapera. Tasvika headmaster watigamuchira nemufaro. Maticha enge in charge anga aripo atigamuchira nemufaro. Wana pavaona madam boss Mai V, Ana na Joy waenda nemufaro wakafara
asi vamwe vangu vaine tears of joy. Asi pane vamwe wana wanga wachiti kuna Ana Honde, justice for Livy in silence. Right, pachikoro apa tapinda muoffice maheadmaster tikagara tikanareta tikazviintrodusa kuti tisu anani tafambira chii. Headmaster watinzwa wakatipa pekugara, wakabuditsa K95 mask, vakatipa mamask. Very welcome environment. Havana kuti dismissa, they attended to us in a very, very respectful manner. Tikataura navo kuti tauya kuzonzwa, hatina kuya kuzorwa zvikanzi maita zvakanaka. You are the first people vauya. Vanhu vanga vachifona nekutaura because manhamba evamwe vanhu anga aiswa pasocial media. Kune vanhu vaisa mapictures evanhu pasocial media zvisina ufakazi, vamwe vari kuisa mapicture evanhu vachiti mhondi chii zvisina ufakazi. But mimi we respect you, we respect Madam Boss, we respect Mai Vai, Moswa TV, we respect everyone for stepping forward kuti muwe. Zvadaro tataura tikati tauya kuzonzwisa chii chakaitika. Headmaster vakati ivo mushure mekunge vasati vatanga kutaura, mainini vaLivy vekuinyanga, mainini Irene vabva vauya nevamwe vatanonzi mainini anovai mainini vimai. Aiwa, vamwe vachona vauya nemwana aiwa njugwa Chekwe. Okay, pauya mainini unonzi Mai Chekwe, munin'ina wa Mai Livi vauya Pride ndiye biological blood sister waLivy. Yes. Vapinda vakagara. Then zvadaro tikati head tauya kuzonzwisisa nyaya. Head vakati ivo he cannot speak on behalf of the school because the board of the Ministry of Education cannot allow him to speak on behalf of the school because St. Matthias Tsotso, it's an Anglican diocese school. That board, the Anglican diocese CPCA Manicaland, represents the school. Saka iwa havabvumiswa kutaura, vana registra diocese, church, ndiye aribvumiswa kutaura. Tapiwa namba dzaregister, tikamufonera katu achitadza kutaura akati iye ane flu. Tikati inini, in every organization there is a deputy or a vice. In the event of something not working, there must be someone to replace someone's duties. Duties. True. Can you allow me to cut the phone? I'll call you 5 minutes. 5 minutes. He called us back and said, the deputy has kudaira phone tikati manje baba isusu we need results. Taisafiwa nemari dzedu tikabhadha matarget nemari dzedu. We can't come here. The headmaster is not speaking and saying anything because he is binded by the school law. We need someone to speak. We need answers and we are here for results. We did not come here for a chance play. Amainini waLivy wachema wakati ngondipa yangu mwana. So Pride sister yaLivy azopiwa mukana tiri muoffice maheadmaster to narrate zvakaitika. Livy kudzoka kwake pachikoro akazvimba asina bhutsu. Livy kutora kwake nemapurisa kuya kwavo pachikoro kuri kunzi kundati mundinzwisise kuri kunzi ini chirungu chikuti alleged kuti hatina kuti hazipaka kuri kunzi wakauya vaine mboma. Livy akarohwa, vamwe vana vachiona musoro waLivy uri kunzi wakatomboroyereswa pamadziro. Uri kunzi handidi kukoshwa kuti akati uri kunzi wakaroyerwa pamadziro. Aine tsapo yake yezvinhu zvakanga zvabiwa pamutakshop. Mapurisa akamuti chihande unotiradza kuti wakapinda sei mutakshop. Muri kundinzwa here? Zvakanakisa. Alright. Zvadaro mwana Pride sister yaLivy anareta kudaro. Tabva tazoti isusu okay fine. Mwana apedza kunareta.
SIS MELLY. Mosha kana paina vanhu vanga vachimu-underestimate. Ane power. Ndiye angapa manesu murume asvipira iye. Dai takatega vakadzi, it would have been something else. Apparently people are built to male voice than women voice. And vakadzi vanotungamidza hasha nema-emotions nekutaurika vasingakwanise kutona down ma-voices and come with the result. Mosha akwanisa kuudza hate kuti the only way forward is for us to go to the register. We called the register, tikati register. Muri kumba mati muri kurwara nditi. Ngatisanganei pa-Anglican Diocese Manicaland. Chikanzi kwai, ndakadziri around 8:42. Ndikati from here, Watsomba, pa St. Mathias Sonzo, kwenda Patare, pa Nyanga, Christmas pass to Anglican Diocese. It's about maybe a journey of maybe 40 minutes. Ndikavati na 10. Tasangana. Tese ipapo. Chikoro na headmaster vatesta nekombi. Vambenge vaenda neHilux yakanzi St. Mathias. Asi vati haikwani tikatobva vatidzira bhero vakawadzira vanotora kombi yechikoro. Vapinda mumo nematicha. Nevamwe mainini amainjekwe. Munikina waMai Livi. Isu taya nemota yedu. But isa mwana mumota. Tisati tabva apa. Wana wauya wachichemera madam boss wachifarira maivai. Wana vari kungoti there is a lot we can't say but justice for Livi in silence. Ndakongedzerwa kudhomu kwaLivi kunova kuzasi kana wakamira pa-administration block yepa-St. Mathias. Maivai vabva vachipinda mumota tisati tasimuka tachitungamirirwa nemunamato kufamba kwesoku tanamata tikati Mwari patasvika apa thank you for this. The next step tikana maivai kwatukaenda hatikuda vanhu vari kunoita ma-emotions zvekubhabhauka kana zvekutuka vanhu kana kuti sei. We are going to act as professionals. Munhu nemunhu achapiwa mukana wekutaura ma-facts gather and ask zvine sense and zvine reasoning. Right. Tasvika kweya tasikaona register yanga ichitadza kutaura zveshuwa yanga ine cold neflu. Vauyawo nevafundisi vavo vavanobatonawo mu-Anglican Diocese Manicaland. Maticha awo mamwe atabvawo nawo kuchikoro anga aripo pazoyo vamwe vatutsirwa. Saka panga pamira idini Jeki Ngarande, Madam Bosi, Sisi Joy Nyika Dzino, Mosha TV, Maivai, Ana Honde naMainvimbai nehama dzaMai Livi dzimwe 2 nemwana. Nevanhu vese maticha tikagara eseko centered. Ndopamaona paya Madam Boss vaenda live. Havana kubuditsa face yemunhu because we don't want to get to the wrong side of the law. Nekuisira vanhu mapicture. Right? Saka Madam Boss, that's why maona live yese Madam Boss vanga vakataisisa pasi vabvunzudza Joy. Because nyaya dzemafesi evanhu, for example, titatenda kwatazosvika, the police made it clear kuti anyone who is posting anything about anyone without authentic evidence, it's a crime on its own. Kuti vapicture yemunhu woti medhara. Right. Tagara kudaro almost 3 hours. Register ndofunga manzwa achivabvunza mubvunzo. Maivai vachibvunza mubvunzo, munhu wese abvunza mubvunzo vachidaira. After that, headmaster vazopiwawo mukana wekutaura. Vakataurawo side ravo rinova riri palive. But if you listen to the life yatwa naMadam Boss, headmaster awana kutaura kurova kwaLivi. Yes. Yes. Avana kutaura kurova kwaLivi. Tavabvunza kuti mwana akarowa, he couldn't answer, he skipped that. Varamba vati hana kurowa. Paripo pavati hana varamba kuti hana kurowa. Paripo pataurika varamba. Ndatopabata ipapa, ndatoparekodha ipapa. Zvikanzi kana akarowa kuda zvakaonekwa nevana, isu hatina kuzviona. Tazozeyana nekukweshana
anda maini walive vari kuchema vamwe maini walive vari kuti iwo vakatombodaidzirwa chituna kuinyanga vakaenda kunoona chituna chemunhu akatoora vakaenda kuhauna vakaenda kupi kumamochwari vachipinda maina vako kuti handiri mwana mudiki ndakapinda mumamochwari ndisitsvaga live right from there ndikati inini we are not going to leave Mutare without going to the police. Mosha na Madam Boss, for the first time I have never seen Madam Boss talk about the moon of many words, Madam Boss. True. Directive, she stood up. Apparently, area network, that's why even we couldn't communicate with you because of the network. Live Madam Boss stood up and said, if you guys know something, come out and say. Yes. Chibatirane. Yes. Tasia minda yedu yatinorarama nayo tichitsvaga mari. Tasia mabasa. Everyone was now angry because the school refused to talk. Takopiwa phone number the officer varikunzi vanga vachiita kesi yachona vanonzi ivo officer Mandizvitsa na registrar varikunzi ivo ndo lawyer weAnglican Diocese Church Manicaland. Right, zvadaro kesi iri kunzi yakavharwa because hanzi mwana zvikuti mwana akawanikwa saka kesi hanzi yake yakavharwa. Akawanikwa kupi? Registrar hanzi akawanikwa kupi? hatiri kuziva. Hamuna kubvunza kuti mwana akawanikwa kupi? Ndiani evidence kuti mwana wangu ari kupi? Zvikanzi mama V. Ingori statement. Mwana anakwani. Right. Zvadaro maivhai Mosha TV aba ati munhu wese right now get into the car, let's go to the station. Tadriver tikaenda pastation tikasvika tikapinda tikasvikaona vamwe vemu pareception pacharge office yekwaMutare. Right, memi vavo vakati pindai mukati muwaiting room, mukauya vamwe memu mapurisa aya mamwe achanga achitoita kunge ari kufarira kuona Madam Boss danzvatafambira kana kuona amaivhai naJoyi kana Ana kana newe tatangochinja mafesi tikati we are not here for pictures zvemaselfie here. Ndangochuna vanhu ndikachipfeka mafesi ebasa saka vabva vatongondibvisa muroom yamwe varida mune imwe room waiting. Ndasikotaura nyaya yedu mechi2 mataenda maya matakagara kudai handiti tagara imomo zvikanzi right handei kumwe tapinda maoffices 4 if I'm not mistaken 4A ndandamona imwe office chingona zeni ndina antinareta because vanhu vati jekiwo ndonogona ndanareta zvatingotaura zvikanzi torai mastay one jeki ngarande Joyi ningi munesta rake munhu achizvamiririra zvikanzi alright chef wachona Mandizvitsa ati tinoona anonzi Muzondo ndiye ndazona kunotsvaga papi pa central Mutare charge office yachona. Right, saka vamwe memu bva vatotibatsa zvikanzi ano ava ndo chef wangu vaMuzondo yokanzi vari meeting mastaida anyorwa mubhuku reblue vaenda zvikanzi tinovapira nyaya vanhu vatokotsira because vanhu vese vakarara vakotsira manje vandikati musarare plus vanhu vanga vakuchema nzara tangokwanisa kutenga mabhisiketsi kuma4 nemazvima because patasvika marusape zvinhu zvasati zvavharwa zvavhurwa. Right, saka tangozoona pamusika wemunhu anotengesa tangotenga zvatangowana ipapo saka vanhu vakuchema nzara because this are from meeting ya 3 hours kuma10 tanga dzaato kuma1 past 1 tirimo meya tarara tirimo kurara officer webhasi dzokasvikanzi maitai tabva tatakurwa tese bva takwira mastep bva takwira kune maplakedi evanhu vemahairaki emapurisa tasvika kwaikuya ivo vatanoona ndo vamukuru ndo vaMuzondo raidio ndibosi vaMuzondo watanoona vatamba zvakanaka baba vavo shefu vanonzi tagwira
Something like that. I'll check the names because that's my phone number. And then Dom Kurumkuru with crime. Dom Kurumkuru with crime. Manicaland, yes. Right. Sorry, Panepanda Syria. Committing na register. Vati iyo Anglican diocese. Rana 54 schools in Manicaland. Right. Saka nyaya dzekuti mapurisa akaenda kuchikoro kana kuni zvinogona zvisina kutorwa serious because we run 54 schools. Number 1. Number 2, vakati ivo zvakare hatisati taisa official statement on the social media page reSt Matthias because of what? Asitotera ma-protocol, official statement. But Jackie, they already. But Jackie, who are you not to or something? Alright, kuti hanzi tinotera ma-protocols ivo vakavhara case havana kuisa statement pa-social media because vakavhara case. That's the truth iripo. Case yange yakavharwa saka vangu vachisa pakuti chii statement vakavhara case. Right. So after that, SIS MELLY. Back to Mapurisa, tapinda murumu ya boss vachona. I think from the way we spoke to that man, he is the highest rank of police in Butare, Manicaland, if I'm not mistaken. Tashika vakati munhu wese vakati vandinovaziva vachifarira vanhu zvakanaka. Totibvunza tikataurawo maonero atinoita atiri kuitawo nyaya iyi tikataurawo mapossibilities ekuti vamwe vari kutiwo mwana akashayikwa aine gumbezi akasiya foni zvichida pana pamwe ari mushalo grave zvikanzi as of now yamuri kutaura haisi statement inonzi information because munhu ane statement tipride akatoona live akazvimba kana kuti live akamuona akataura naye. All this information you are saying is hearsay. Yeah. Because it's not right hand and first information. Yes. Whatever number edu, I begged Baba Ava, highest ndikati ndakuchikukumbira kuti susitauya kunoku handiti. We can't go back without any result or something fruitful. Yes. Tikukumbira kuti mimi mushitiro kwakuru. Momira pakati pedu isusu tiriwana totera imimi ivi chibata ibaton thick kana chimuti and hand over to a bigger protocol or bigger office. Yes. All that is possible. Yes. But information has to be gathered more. So investigation iripo ndekuti who closed the docket. Thank you. Akawanikwa. Thank you. Yes. Yes. Yes, Magona team. Exactly. So, am I emphasized kuti who closed the docket? Exactly. And mwana akawanikwa. So, tazokwanisa kusiya phone numbers edu. Officer ava vatibatsira chef ava the top boss pa ipapo. Atidi kunyeba SIS MELLY. Takabva kuHarare tiri vanhu vari agitated. Tiri vanhu if andikainatohakira ndinohakira kunohakira. But the way ata received na headmaster, my teacher, one of the teachers mukadzi was crying in the meeting. Twice vachisimuona kubathroom kopukuta musodzi, they were crying. Yes, this school there are other pending issues of maybe the past headmaster that was there. But people think maybe the current headmaster is the old headmaster that died in an accident. Saka pane nyaya dzakagara dziripo headmaster ava vasati vauya. Saka vanhu vari kungoti St Matthias vasingazivi kuti pakatochinjwa maheadmaster. Headmaster varipo ava ndiheadmaster zveshuwa valive. Asi yes, before iyo panga paine headmaster pakamboitikawo nyaya dzakasiyana-siyana kusanganisirawo zviri kunzi pane kubatwa kwevana mazamu kana nezvimwewo zvakasiyana-siyana. Zvese izvi mapurisa vanazvo ende zviri under investigation even register. Uyezve zvokubatwa kwevana mazamu zvaiitika vana headmaster yokudhara vasati vashayika. Because vakatonga headmaster
headmaster wekudhara ava wakatofa zvekubatwa mukomadzamu kwaitika headmaster ava wasi vakafa awaripawa ishu vane ava varipoyo vane yavo yokubata magaro manje vanayo yandinayo inini isati yasvikawo isina kuinda yandinayo inini handiri kupuwa neinfo yamamunayo pasekuwapa chida kukubata ipapo sisi ndoda kuita sendinokudzosai kumashure zvakare. The school, I asked the school, why did you resort to the police when there is corporal punishment or suspension when it involves issues of stealing of things like my chips or my jiggies or what, I don't think my lollipop or whatever. Those are petty things. Shikanzi, Levi was 19 years old and in this country he is considered as an adult, he is over 18. Right? So he had to appear in court and he had to be taken into the police custody. And then they said, we did not know that the people that are stealing from the tuck shop are students because the previous week, the primary school of St. Matthias, tuck shop kwakabiwa, ku food and nutrition kwanga kuine examination. Examiner akatouya my ingredients ekubika for the test akaonekwa akabiwa. So kubiwa kwakazetwa kutuck shop yekusecondary was a third issue. So they never thought it's within the school premises. That's why they resorted to the police. Hey, saka mwanaifa kunopinda mukoti yemajigisi. Ndopatiri chida kungotenda vanhu vese vari panapa. I didn't know kuti tine rudo runoshamisa. Vanhu vari panapa tese tiri 6 mota munomu. Yes. We contributed for fuel to and fro. Tikatama toll gates. Motikari ikafa. Amaivhai vakatibatsira kutsvaga mechanic. Tairi kamboita problem tikakwanisa kubatsirwa nevanhu. Saka vemuroad and stuff. Saka dakungotendawo zvangu vanhu vese vari panapa. Amaivhai. Right, regai ndikutendei inini Jackie. Regai nditende kubva The other thing, inini mota yangu haiende aitomboite kana kufamba nayo. Madam boss pledged a car. Vati pamotikari yavo, inini ndiri driver, I can drive very well. Yes. Madam boss, motikari yavo inge ichitofa, ichimboiita ichita sei. Maivhai, murume atibatsira kuti tivhurira mota kuti sochichikuita kuita sei tombopaka. Our journey to Mtare tamira more than 6 times. Muroad tichizorora motikari ichiita sei ichiboila pakudzoka ainambodaro. Right. Patiri panapa zvekuti maybe around 12 o'clock or so tinenge tasvika kudzimba dzedu. Tichitenda zvakare Joyi nyika dzino akati vanhu pamba pake ndo pacentral venue patakasangana. Tichitenda zvakare ana chemwe munhu atipowo data rekuti madam boss waende live nedata renet 1 because data uku kurenge tichidamba reeconet area yachona. Amaivhai tichitendo munhu wese panapa akontributa fuel. Isusu hatina mari vanhu vari kuZimbabwe. Maybe unofunga kuti vamwe hatina mari but taichibatanidza ma 10 toisa 80 motikari madam boss ine inotora fuel disco. Topata 10 toisa pafuel totora 10 toisa 20 toda matollgate chingodaro. Chingotenda even mine ine vimbai vari kumashuru wanowa someone wekuti she volunteered as a individual kubva kwavo. Nezuro vanhu vakasangana pakwa Joyi akatibikira tea kumba kwake tikasimuka zvese zvokuenda kuMelford to and fro takawesta fuel nezuro kubva mutown kuenda kuMelford. KuMelford ndokutozotumirwa picture yakanzi Livingston. Livingston. Koye papicha Livingston 2 apa panga pachifamba sei Jackie? Panga pachifamba sei? Matisisi. Pa Livingston 2 apa panga pachifamba sei nyasitsanangura? Right. Pari kunzi ipo amai waLivi takazovafonera mhosva akatenga iye airtime yeInternational
yekutenga kuti afonere direct nekuti amailivi foni yawo pawhatsapp kuno kuzimbabwe haisikuita saka inansa mari kuti anzi ndifone direct vosvakatenga airtime abva wafonera direct from here to Harare to South Africa kuti tauna uchinzwane nawo kuti chi mailivi namba irikuti ndinyu ipi pana maini walivi wangu aina mailivi koko vanonzi Alice maini Alice vakati picture ndakaitora kare livi achiripo pa lockdown ari kupi kudukumba kwana livi kudanga mvura kwa mtare kutown. Alright. Ndosaka yakanzi live 1 live 2. Okay. Now it makes sense. Right. Madam Bossy. And regai ndiuchire muri vapfana se regai ndiuchire zvamaita zvinoshamisa pavana veZimbabwe. Jeki tinotenda munin'ina wangu. Joy mwana wamai vangu Joy munin'ina aiwa ramba wakadaro anditika mosha mama V my son. Thank you very much. Wamira semurume wamira moza rudo rwenyu so ana chibebi honde handina hangu mashoko ungade wasiya muri mwana mudiki zvoti ungade wa masura mchita maskise enyu guys mchidi but mazvipira kuti reka tinobuda kwa mutare kure kwesoko fuels and everything but I think ndakanzwa orinda ishasha kubhadhara hii mari yamashandisa handizivi andimaona so ndoda kutenda mufunge mwana kuitire zvakanaka a voice for one is a voice for all handiti rambai tatove team so problem ida kuZimbabwe yenyika kudai tongoti team ria handitika kana tizokwanisa kuuyawo tuye tujoinana. Imagine ma voices enyu esaya maisaya tikaisa tose ma voice apa guys munofunga kuti mimi dzimwe nyaya dzinoitika dzevana dzevakadzi chichi hatikwanisi kunomirira isu tikazvimiririra tikanzwika. Alright, so the other thing before tisati tasimuka I would like to emphasize kuenda kwataita kwa St. Mathias Tsonzo kunoona koro headmaster kuenda kuna register the archdiocese yeAnglican nekuenda kumapurisa ekwamutare nekuuya neinformation kwamuri. We are not also discouraging anyone who would like to go there. If you want to go, you can go and also do your own investigation as a citizen, as an influencer, as a celebrity, as whoever, whatever organization that you represent, you can go there. But kutaura chokwadi, when you go there, unotonyara ne shakana kuvira kwaunenge uchiita nemabatiro ataitwa kuti akutyorwa mabhonzo epedzesera saka ndazoguru doketera zvitwa reopen here asikana even the language yevanhu iva vari ikoko nofunga maona live no one was saying even zvinyadzi aiwa zvinyadzi hazvishandi zvapo ati zvinyadzi tinga pakashanda zvinyadzi pakadai even kutuka munhu tsitsi everything was very respectful. Aiwa tata yeso zvona mamutara zvakanaka ende iwe asi Joy work with you. Joy newe mabvunza mibvunzo yanga iri We are just people who are there to assist. yes mibvunzo yanga iri very deep Joy newe makamuchezobvunza chaiko saka are you sure kuti doketera itwa reopen? Sorry, matai makadaro maivhai vataure ndida kuvhura bhoni. Madhoketi isu hatiri kunyepa because dhoketi ranzi dhoketi rakavharwa. Ende ndaramba ndichibvunza kuti chii chakaitoti rivharwe handina kukwanisa kuwana answer. Saka ndangonzi dhoketi rakavharwa mwana wakawanikwa but to my surprise this maparents ari kungovuya achibvunza kuti mwana aripi. Saka tikuti wakatora mwana wacho ndiani akatorwa nani? Saka ipapapo manje yesi tazoenda kwazvataurwa najeki handichadzokorodzi taenda kucentral asi isusu tiri kuti hatisi kuziva kuti because zviri kuitika nezvekuti kwamutasa because patasvika kwamutasa tizoenda kwakuru kwazi nyaya yese kwamutasa inotonangana yakanaka kwamutasa. Saka ini I feel that kuti mapurisa ekwamutasa anogona kugarira nyaya iyi kuti isafamba kuenda mberi since handizozivi zvangu kuti mutemo unonga wakuzozwi maprocedure anoitwa kuti nyaya iitwe reopen but as it is now
the docket is closed. Saka pamataura nemukuru naye maivhai mukuru wamamuchikumbira kuti sisi tiri vana titungamirire kumberi andichika ati kudii akupa way forward hanzi pakamira sei because ndo patiri kuda hanzi way forward ichamira sei pamusoro SIS MELLY way forward when's commissioner vati zvoni issue iyi iri under investigation. Imi kana muine information chitotibatsiraiwo kana paine zvamunoziva. Asi semaonero angu andaita ini kubva makuseni kusvika TV pamapurisa apa ndaonawo sekunge because vari kureceive information yekuti mwana ari kuSouth Africa. It's like pachikora apa nevari kuSouth Africa nevanhu I think vari paFacebook kana kuti hama dzemwana kana kuti hama dzemapurisa pane zvinhu zviri kungosekulita zvekunzi mwana awanikwa kuMozambique mwana awanikwa kuSouth Africa. Saka I think semapurisa vanenge vaita sevazvineterawo vakutoona kunge vanhu ava vari kutamba nepfungwa dzavo because pari kungotaurika nyaya dzekuti mwana awanikwa mutaundi mwana awanikwa kwakati mwana awanikwa kati mwana awanikwa kuMozambique. Saka ndiri kufunga kuti the fact yekuti vanhu vaenda nyaya yaraiswa pasocial media I'm sure ivo havachazorori. Vanhu vandinofunga kuti inesu isusu mhuri yese yeZimbabwe hatichafanira kuzorora. Mangwana chaiye foni inoda kusumudzwa mazoita sei exactly after 3-4 days after a week tasvika pamutare zvekare kuda pamwe ndeimwe timu ichaenda tadzoka mapapi because takase tinovarairwa inovarairwa nyaya ichangotsakatika whether mwana akatiza whether mwana akafa nyaya ichangotsakatika sematsakatikiro anongoita nyaya dzose. Saka ndinofunga kuti vibe yatinayo isusu ngaingoramba ingori iyoyo. Mafoni numbers avatipa ticharamba tichingomafona asi dzataurwa nasisi Jeki zvandanzwisisa kuenda kwataita isusu tabatwa zvakanaka tabatwa zvakanaka. Ndinokumbirisa kuti kune vese vachaenda kune vese vachaita communication headmaster mufoni mavo mune mamessages avari kutukwa nevanhu. Saka munhu wokuti haasi kuziva kuti ane confusion wopaari kuti ndotaura sei ndoita sei ndosaka ari kuti inini ndakumbonyarara because ndinozotaura nezvimwe zvisiri izvo. Saka ndinofunga kuti whoever achafunga kuda kuenda vanhu vamwe vanoenda vanhu vanofona at the same time vanhu ngatirege kunyarara ngatirege kuzvigarira tingoramba tingori nesame vibe yatange tiinayo yoyo. Saka kana vachiti hanzi nyaya yave under investigations kureva kuti nyaya yavhurwa ndo zvatovepo nokuti havanga investigation chakavharwa ka that means yaitwa reopen. Saka mangwana pamuchafona imimi mubve mayatso kuemphasize chaiko chakuti saka mave papi mati yaravhurwa here dhoketi ranga richinzi rakavharwa riya tizive kuti dhoketi ravhurwa. Nai madam boss how about mai vemwana vave paground? Ndozvatanga tichimbotaura netimu kuti mai vemwana vakava paground kana kuri kunzi mari yavakaenda kunoshandira kuSouth Africa yekuti mwana anyore ari kunoku anzani Pride. Imari shoma ndifungoti mari yakawanda yekuti tingatadze kutoita mudeme kuti mai vadzoke mwana abhadharirwe chikoro. And it seems as if mai avakava munhu she's a single mother and pane masituations akawanda because Pride wacho yeye anotogara mamutare anogara ega mamutare haana munhu wechikuru waanogara naye. Mai vake vanoshanda kuSouth Africa iye mwana mudiki ndofunga mamono omese Pride kamwana kadiki kanotogara kega kachienda kuchikoro anything can happen futi kune mwana because hazvisisina safe. Saka mai vakauya kana kunzi tovariritira vari kuchigara nemwana wavo pamba pavo pavari kuroja vachifamba nemwana wavo vachiona mwana wavo day and night achienda kuchikoro mwana achidzoka vachimuona because ndiyega mwana wavo vasarirwa naye. Kana tichikwanisa kuti kana ivo mai Pride vari willing kuti vadzoke vari willing vari kuda zvavo ndataura navo varipo ende ticket ravo provide ticket kuti vadzoke. Yes. Ndichipedzisa thank you so much. Ndichipedzisa Auntie Melly commissioner
tabuda vataura kuti maita basa mauya nyaya iyi iri kutoinvestigatwa saka uchimidzi kana kuri kunzi vanga vakavhara doketi zvichireva kuti doketi automatic ratovhurwa itori nyaya yatopinda mudariro yadzokazve nyaya ye6 months ago saka yakuchitangidza saka mai vemwana vakauya panzvimbo vanotibatsira kuti ivo mai muridzi mbune vemwana ari panzvimbo vanotipa simba ndivo vachatipa simba rakanyanyisa because vakaramba vari kuSouth Africa ikoko at the end tinozopedza vanhu vese vazongolenga vanhu vari kungoti aini ndazoita busy ndazoita zvaita sei ndazodii but mai vemwana kana vari pachipai pressure munofamba motikari ineyi iri kubaka mafauti ikuita saka tachikumbira kuti izvo so I think panapa kana pane zvinhu zvamunenge uzoda kuziva ndopatasvika panapa because kwatiri kuno kuti chiri kune magaraji nemaservice station saka tikufamba timira zviri but so far tasatamira kusvika patasvika panapa nyazura tomiswa nemi saka toda tifambe kwakachenawo chifambai kana kuita kwayo kwaita mota mweya yetsvina aiwa tafamba timira usiku wese zvakaoma kutofunga kwangu ndekwokuti pane munhu ada kuisa confusion because maitikiro ari kuzoita handizivi bhosi pane munhu ari kuramba achisenda uye kuti mwana wawanika uzi mwana haanowanika right ewa mama v ndine munhu unfortunately muri kufamba kana mazosvika ndati mugozoteerera like kukopesera kwanichapesera kwelife ndichaplaya zvimwe zvinhu panapa imime makufamba henyu mozoteerera pane munhu anobva kusaidhi ikoko rekutsodzwa ikoko handika anditi SIS MELLY batai team moodza kuti vasimbe kana vachideko kana vachinamata ngavanamate vane nyaya yavatondipa mai vavo vandeve ikokoko yemwana wavo akashayikwa futi ari form 2 wavo biological ndikutova I'm bringing ye palive ipapa vataura nyaya yacho saka vatotaura nanzi ndiri kutya hana yangu iri kurova vana madhambosi vanozvigona here vakasimba here ndikati muri kuda kusimba kwerudzi zvikanzi kusimba chako chako nokuti kwakaipa uko ndikati havana madhambosi anofamba namwari and also SIS MELLY zvachiitika ndezvekuti mapurisa nyaya iyi payakasvika kwavari yakasvika isina umbo hwakakwana especially panyaya yekurohwa kwemwana nekuti mastatement akatorwa I think akanyorwa zvasina kunyatsokwana saka nhasi vazowanawo closure kubva even kune mwana uyu pazvakaitika zvekare isusu tichisvika tichivaudza kuti kunzi mwana akaita sei akarohwa saka zvabva zvapa futi mapurisa simba rekuti tirege tinyatsotsvakiridza kuti zvakaita sei zvakafamba sei saka pane zvinhu we are also hoping for the best. Thank you guys. Investigation yese but tiri kukumbirawo zvekare kuti pari zvino munhu wese vari kukwanisa mabloggers ese munhu wese ane voice tomoramba tichiisa justice for Livingston iyo but ngatimbomirai kutuka why because tine chikonzero chekuti we've got a cause that we want to be addressed toda kuti nyaya ibude pachena nekuti hatisi kuda kuzosvika pastage yekunzi masocialites ndo vakazokanganisa kuti nyaya iite isvike kumagumo. We want to be very professional as much as we can. Even my bloggers vachada kuzoenda ikoko we also demand for professionalism. Atisi kuda munhu anonyora kuti mhondi. Yes, we were very emotional everyone because we are mothers, we are parents, but mabatirwo ataitwa patasvika ikoko tanzwisisa chinonzi professionalism zvekare. Thank you. Thank you very much asikana tichakubatai imi chifambai tozotaura kana masvika mungazofamba usiku asi fambai nenyasha mwari vakutungamirire mufambe zvakanaka. SIS MELLY, this is Anna Chibebe speaking. Ndinofara chose. Nyaya taifambira zvese zvataurika ndezvemachokwadi. Zvisinei, we are not going to rest. We are not going to rest every single day. We are going to seek for more information. Yes. And this is definitely going to be the last report concerning zvakadai so. Hapana imwe nyaya yatichanzwa. Takadai so tiri 4 tikangonzwa pane nyaya yamuka. Iri kutaurwa about mwanasikana about vana vari kushayikwa. We are definitely going to put fuel in our cars. Even tisina mari tichakwira mabhazi tichindopurira vana vakasiyana kunzvimbo dzakasiyana. Saka pane zvino takubva patiri takupinda muhighway, chances are very high kuti we are gonna
lose network. Maita basa Sis Melly. Thank you, Anna. Thank you very much. Forward we go, backwards never, forward ever. Sakana bai muri kuko tinomira isi tiri kuno kwese itinenge chakutsigira itiri kuno kana nyaya yakachwiridza nekwandiri ndinoikanda kwamuri modzifambira ikoko. Antimaona tichidaro ikauya one kuno kuwari mazimba todzifambirawo kuno antika. It's time, guys, we stand up and we unite and we become one voice. Tese ndo zviripo. Can you please musazodzidzimira mafoni ka pinda muhighway motikari inenge ichiita tambo idzopulakisa taire motikari straight left it's okay uko kunotena futi it's okay inonsata Sis Melly tadizvoni please sisi musazotidzimira foni ka aiwa fona handidzimi fona handidzimi pane taira taitisaplaka kuti zvoni rabayo saka rinogona kuzoita problem kana chimbo tikanenge chiita saka please muramba muri paushu vanogarawo along the road ruwa dzimri kuti zvoni mutisangano kana tikazokwana pekurara kana tikakwanisa kurara kana marusapi zvinenge zvaita tozotsimudzira mangwana please guys. No problem, atidzimi fona handidzimi ndendipo mukangodai ndotsvaga vanhu vekusaidi kwamunenge muri kokoko kubatsirai mfunge kutobaka mafoti mafa hamuna kana kulendi chimboivhurai modira kulendi mombomira imbokula down motomboisiyai kule down motomboiregai kule down titombovhurai boneti modira kulendi morega zvonyanzodzikama. Okay, Sis Melly, thank you so much, guys, for the support. Alright, saka tichingozonzwa nemi murodi kuti muri kufamba sei handitika Mwari vakuchengetei. Aiwa handidzime sharp. Right, there is the story. Mazvinzwira handitika makwai hatidi. Toda zvinhu zvine mafacts. Makwai anoputsa dzimba dzevanhu, anoparadza upenyu hwevanhu. Nyaya iyi yemwana yanga kunzi yavharwa. Hani muri kunzwa doke chijaja itione. Doke tanga ranzira vharwa. Mai vemwana vazivi chinhu. Ndosaka vanga vakanyararirwa kubva last year vakanyararirwa kubva February vasingataugwi navo vositaugwa navo madeko because pakaita live pano yamakanga makazara muchita noise muchiinda kwese muchita noise ndo yazotrigger yazopusha kuti doketi ritwe reopen kuti nyaya yanzi yaitozikamwa kwakakunetsa kusocial media nenyaya ishi. Hani maona maiona ka the power of social media kune anotwa social media haina basa chichi the power of social media panyaya dziri important. Ndizvo ndinoganira kuti if you use social media zvakanaka inongokushandirawo zvakanaka. Maiona ka apa right maona zvikuitika guys apa ka something is fishy achide kuita mamazi tipointe asati aziva but investigation ngaindire mberi pane zvisiri kumeka sense apa nokuti mwana musikana auya paground akansora kuti aiwa pamberi paheadmaster akarohwa headmaster makauya nemboma ini mwana musoro wake wakatorohwa anga achirohwa kumadziro akadai hameno pamberi paheadmaster vakonewa kudii but paoko achibvunzwa vakonewa kudavira kuti makarova mwana vangu vachiramba kuti mwana nakurohwa. Hani mukona pane nyaya apa pane nyaya guys. Anyway dei vachikuda kuti mwana awanikwa kuti mwana ari papi zvotangira ipapo asi guys handisi kugumira ipapo handika chaticheta isu semadiaries aino kuti vamwe vaenzi vangoyawo pano nhasi kuti vanzwe nyaya iyi handika madiaries edu ngativatsirei mai ava vainde kumba paground ngavainde paground vanofambana namadhambosi vari paground vachiona zviri kuitika asi nyaya hombe iripo handisi kuita zviri kunyemba pandati pane munhu andifonera akati vana madhambosi akasimba here. Let me connect speaker. Mirai ndise speaker zvakanaka kuti munyatsonzwisisa. Regai ndise speaker nokuti ndozonzi kutaura zvinhu zvisipo. Regai taure zvinhu zviripo paground. Right. Aha, ngendibotsvaka ndangosevha namba dzamai vaya handisevhi zvo chiga ndizodzitsvaka. Right. Ndoda kuti muteererese naika. Ndinembotanda dzimai yana ndakaisa iyi. Ndoda kuti muteererese.
nyaya dzevana idzi takumutsa nyaya dzevana idzi. Vabereki now are now coming forward vari kutsvaga closure, and vabereki are now looking for closure. Andimoona vakubudawo nenyaya dzavo dzakasiyana siyana dzevamwe vana. Right. Ndisati ndavabata regai timbotanga nekunzwa mavoice notes. Ndaona live yenyu SIS MELLY yemwana wakuSt Matthias kutsonzo. Ine ndinobva kutsonzo ikoko. SIS MELLY handidi kukunyepera. Kana muri kutuma timu renyu vanhu venyu ngavanga vari strong. Why ndataura zvinhu izvi? SIS MELLY, that was on 2015. Ndandine mwana wangu anga ari form 2. Primary akadzidza paSt Matthias, but akazonga apa private kuWatsumba muGrowth Point. Zvadaro SIS MELLY yakanga iri Sunday, ini ndaipinda Methodist. Takandobuda tikaenda kuchechi. Mwana akasara pamba musivana kuenda ake kuchechi. Taigara pafarm 59 Watsumba, padhuze nepamashops paWatsumba. Pataigara apa taigara nasekuru, baba murume wangu, nastepmother, because amai wemurume wangu wakafa, sekuru achibva kuramba mukadzi. Mwana haana kuenda kuchechi. Zvokuti ini ndakazodzoka yakanga zuva rakutowira. Ndichisvika pamba ndakasvika mwana asipo. Ndasvika mwana asipo ndikashamisika kuti kozvaita sei pamba pane kwaenda. SIS MELLY 6 dzakachaya 7, 8, 9, 10 kusvika ndazoona kuti time dzanyanya. Ndopandakatanga kutsvaga mwana kuti mwana aripi. Takarara usiku hwese nenharaunda yese tichitsvaga mwana. Mwana haana kuwanikwa. Yanga iri Sunday. Tikati Monday tikaenda kumapurisa. Mapurisa epaDC. Police station epadhuze DC police station. Wakati chimbotsvagai kuhama. Takatendera hama dzese, mwana haana kuwanikwa. Yakazonga yaMonday, Tuesday, Wednesday. Pati tichiri muprocess yekutsvaga mwana. Mumba kasekuru pane spare yanga iri paside. Makaonekwa madhoropu eropa kudai. Ndikamhanya ndine kumapurisa ndikati uyai, pane kaevidence kandaona. Ropa iri rabvipi? Sekuru vakapupura vakati ini ndine mombe dzinokwanisa kuti magupa akadona ropa rinenge richidona. Takanyarara. Chitatu vanhu vaiswera vachingotsvaga mwana. Musi wechitatu makuseni kumapasti 8 vanhu tabuda tati kutsvaga. Takazonzwa taakudaidzirwa. Mwana anga ari paseri, tingandoti padhuze nepamba paseri kudayo. Achita esifi akazvisungirira. But kuzvisungirira kwaanga akaita kwemunhu akagara. Saka atingati kuzvisungirira. Munhu akatonoiswa voice tambo pahuro. Nyaya iyi ndaitaurira pakuti vanhu venyu vari kuenda uko must be strong. Mapurisa epaDC SIS MELLY ane wori. Zvakabuda pachena, zvikabudiswa even kumaredhiyo, zvikabuda pachena kuti sekuru nastepmother ndivo vakanga vauraya mwana. Vaida ropa vachienda kuSouth Africa vanzitokupai misoro yemagonyeti 2 nemakombi 3. Zvikabuda pachena zvoitozikanwa nenyika yese. Nyaya ndokutaura iyo mwana anonzi Takunzwa Nyando. Kana mukada kuiadresa ndinoimiririra. Mapurisa epaDC akatsika nyaya iyi up to now. Takatora mwana tikawinga. Usvika nhasi uno sekuru wangu apa vakatora mombe 5 vakanobhadhara mapurisa epaDC kusvika nyaya vakatsika. Nanhasi nyaya inozosimudzwa musoro. Ndakazongozvipira ndikati
ngazvirwere pachake zvemapurisa zvadini zvarapa. Saka munofanira kutoenda muchitoziva even tsamba yamunoda kunotora kwaDC ino zviri nani mende paMutare Central. Munopuwa tsamba paMutare Central. Haisi tsamba yedhoketi roda kuitwa yakunzi munopuwa chero tsamba nemupurisa kwaMutare, not paDC. Kana vange vapurisa epaDC vakanditsikira nyaya zvandakaona up to now, nyaya yakatsakatika, ndikatora mwana tikawiga vakabhadharwa mombe 5 even mukubu kana pamberi papresident. Ndinotaura zvandirotaura zviposi mapurisa epaDC akabhadharwa. Saka mapurisa epaDC handisomboshandisika nenyaya yamwana uyu. Kana zvakatoitika zvekuti mwana uyu akaurayiwa ende zvinotorohwa zvakadaro handidi kunyeperai. Inini zvakarohwa avo vasingatogaripo mai avo vanongoti mwana anga ari wekuuya kuchikoro. Inini ndo kwandinotogara. Right. Handi muri kuzvinzwira? Hey, uyu ari kuuyawo nenyaya ari kuti ndawanawo information yeana brother vake vakashayikwawo. Zvino nhasi hatingaiti tina prophet vari kuuya kuti tichapinza idzi mudariro dzawandisa nyaya. Vanhu vese vakuuya nenyaya dzevanhu vavo vakashayikwa dzawandisa. Munoona mai wakanyaya ndimai vakamwana ari form 2. Regai ndivafonere ndedzopandaira because vati ini ndinotozvimiririra panyaya yemwana wangu. Munyatsonzwa same mapurisa painda vatimu iri redu iri parainda mapurisa wekuvhara dhoketa aya ipapo pavharwa dhoketa apa ndo pane nyaya iyoyi kuti yekupuwa mombe 5. Amen. Same police station iyoyo. Hello? Hello, mama sura sei? Hello, nasura masera. Ndandiri palive yemwana yaya dzokutaura saka ndandichivaudza kuti area iyi yadonedza DC yanetsai inosika mabhosta atiri kunzwa feedback kwakwaenda timu kuya ndikavati tine mumwe wedu panapa mwana akatovigwa form 2 chaiko zvokutodaro kuwatsomba. Saka tivatsanangurirei henyu vanhu vakateerera vari kuda kunyanzonzwa kuti takutodzimutsa dzese. Justice has to be done panyaya dzevana idzi. Tikasadaro zvinofa zvakalonda. Iyi yanga yanzi yanga yatovharwa dhoketi reuyu ralivi ratozovhurwa futi nhasi. Aiwa kuvhara vanovhara zvavo. Kozi pazvakaitika pacho evidence yanga itoripo yekunyatsokuratidza kuti mwana akaurayiwa so but my surprise hapana kana chinhu chakaitika. Saka mwana makazwana akagara pasi akazvisungirira. Akamutsike kuti mambokaitwa pahaiti yekuti kana kuti mwana ane 6 years ndofunda vaiti. Asi mazuva ese maitsvaka pamaitopfuura nepomuchipatsvaga pasina chinhu. Takatsvaga almost 4 days. Muchipfuura neipapo panzvimbo ipapo pasina chinhu. Muzongowana paisiwa mwana ipapo. Akashayika. Angakatozva kugara so akati muhuro mane tambo manje. Hey, asi mapatsa angakwana. Ala? Mapatsa angakwana emwana. Angati? Mapatsa emwana angakwana here. Angakakwana but paura pa ndiko ndopakaiswa banga here. You think? Banga kuti vatore ropa. Yeah. Hey, kuonze munhu azvisungirira yakabogwa pauro. Yeah. But mapurisa epaDC hapana zvipenyu zvakaitwa. Kusvikana nhasi takazongowigwa patitongosiya. Vakatopfuma nemombe 5 idzodzo. So ndozvendandizvo I was surprised ndichinzwa kuti vakarowa mwana kusvika pakudai. Ofuti chimhonde chaidzo dzirimo vanongodzisiya. Sorry yenyu mama mufunge. Sorry zvenyu. Sorry for your loss mufunge. Nyaya kwaDC hapana zvipenyu zvinoitwa. Zvorwadza form 2 here asikana. Form 2. Eish. Ya pakaipa. Maite yenyu basa mama sora tidi kumutsira yemaronda. Sorry maite yenyu basa. Ya.
zvakaoma handiti mazviwa form 2 mwana right. Saka team diaries ngati ndine mumambo yakusera akachitanda anogona kuzobatsira mai ava handika kuti vaende kumusha. I think ochibatsira ipapa handizivi plus Olindas pakanga twai ndotenga tiketi akatenga tiketi kuti mai vaende kumba diaries mwachitanda kubatsira uyu zvoita kuti kubhadharirwe mwana iyeye ari kunyora uyu iyo exam fee yacho nechichichi. I think mai vakamboenda kumusha zvezvi 3-4 months variko vachitsvaga mwana batsira tsvaga mwana nevamwe zvinogona kubuda. I think zvinogona kubuda pane kuti varambe vachishanda vachitengesa vari munomu kumboko mwana umwe musikana uyo ari kunzi ari ega mudikushu anomaona panotinetsei. Saka I think mai ngatibatsire mumwe wedu uyu kuti aende kumba anofambira nyaya dzevana idzi nana madam bosi aripo. Ndasandavhura angu maline because ndada kuvhara tiprofeti waiva uye. Hello. Hi, Sister Mary. Sorry, Hi, sister. I'm not taking your time much, but I just want to contribute a little. Thank you so much for making the other celebrities, whatever people who went to Kuchkoroku. But my suggestion is DC is really at fault. It's not my player, but there's so many things going with DC. So my suggestion was, if inimi since mamirira vanhu vamira that chipata naitese, and then we open a docket in Mutare, not at DC, because DC there's nothing tangible coming out in DC. So docket ronovhurwa kumutare iro ranga rambovhurwa kuto zvinoita Mutare itself, and the church is at fault as well. Yeah, because the church knows it tries to cover everything up. right. Atizivi. For now, Hanzi, let's not timbomira point our fingers. I think let's just wait and see. We are not pointing, but already docket rakavarwa nditi. But mwana hapana akaona mwana. Hapana. Aingoriwo maisi yavanga vachiramba aya kuti Hanzi hatina information yemakuwa. Ndo vakavharira docket nekuda kuwa vangowawo makuwa. But because pane confusion kuti uyu mwana azonzi aonekwa uyu atazooneka, but the real truth is coming out. Hapana chiripo docket rakavharwa. DC is 0.0. Hapana chinhu chinobuda paDC. Don't ever waste your energy with DC. All right. Okay. Wow. Okay. Thank you very much, my sister. Thank you. Tigaiti kuita team meeting neteam hiro riri tione kuti zvingaitwa sekuti tikumbirewo ibatwe nevamwe vanhu ndokuti DC yaenda mbiri. DC chinjai unhu wenyu mbiri yenyu yafamba. DC kuti hamuiti basa munotongogara henyu muchingopuwa henyu mombe dzenyu paifi muchingohamera zvino muchingoita Hanzi basa hapana chinobuda kana pakaripotwa chinobuda hapana. Aiwaka, you see the reason you need to be there, SIS MELLY. Okay, woneka guys, mukuti kwa prophet ngasauya, murikuomesera inini. Guys, murikuomesera inini. Nokuti inini ndeida ndipedze navo kuti vaya vanozopinda. Remember the airtime yavanhu. Vakasauya nhasi voya rini mangwana ndizogona kuti ndidzoke zvepa live. Animona, handizogona kuti ndidzoke zvepa live. Antimaona. Hanzi, let's look for a private investigator. That's something again. That's something again. Private investigator, that's something again. Hello? Hello, Miss Melly. Eh. I don't watch out to support a Maya about for now. Because I remember, anytime I put up a chino high, but I check on common lines in Musiwa. And this is I take a face, but another one at Jody Pachkoro Packet teams, my snip dog, she says like a weir. So just go to the shams at 5 December, Timna June, because I'm very sure at that time even it must have not took your star out, but at Tripachino, couldn't deny anything to do with this. My name common Avakaitas, I know that I've taken a private investigation, I'm a perception, where I store action. My Avakato Nanga to Uyak and the pines are fear. But I remember Bagachanga Kusheko and Wakachanga Tamakwati, as one quite copy, he says, I couldn't buy it. But they never listened to that. Time was then just a Popana, and the American would have an one. I think kind of exit per weekend, Monday, but Kuropanga patrol teams. Banava is the younger close, Naira to investigate 1-1. That's no, you know the investigation here.
zvavanoda kusvika vaona mwana kusvika munhu akauraya mwana wavo aendeswa kujeri. Saka zvekundishamisa kuti 25 December chikoro chacho chakanyarara, hapana kana umbobuda mumanyuzipepa kana kuti sei, hapana. Nyangwe havana jeki vachiti vabatwa zvakanaka, vataurwa zvakanaka. Obvious vanovabata zvakanaka nekuti vanga vachiziva kuti vari kuuya. Zvatendera pasocial media. Vakachiziya obvious vanga vatogara. Mastatements amagadzira kudhara. Saka ndinofunga kuti in as much as zvichibatsa kunda pasocial media zvichitaura, vanenge vari aware ahead vanhu vakaita zvinhu. Because obviously enough short paifamba pachinzi MC waari kutaura nanhingi munhu anga amuraya ndaitoita kuti nyaya tizotenderera kuti avhare zita rake. Hey. Semone ipapapa vanhu vari kutotaura nyaya make sense 5 December tiri muna June izvezvi zvindopa patotoro tangoti vakuvhura docket ranga rakambovharirwe in the first place. Saka musiwo wautoro yakatozwanikwa akafa here? Akawanikwa akafa mpu. Akandwa mpu. Mai vake vakatotsvaga maprivate investigator akaitwa postmortem akaonekwa kuti anofira mpu. Angatourayiwo nemumwe munhu asati apinda mpu. Yakatsvagwa munhu wacho akatosungwa akamuuraya. Angariwe pachikore. I don't remember. I'm sure when comment section wanga kuti naye vanoziva nyaya, but I'm very shocked that nobeta 1 month munhu akamuraya anga atobatwa. Iwe unoda kundudza kuti munhu yangariwe pachikoro apa? Akamuraya angariwe pachikoro. Teacher. Sisi teacher. Handina because I remember ndiri mudiki time iyoyo, but vamwana vangu vari pamasenior angu obviously vanoziva zvaitika kuti vaitodedzwa pamweyo because vangu vari close naye. Hostel rake vanhu vaidedzwa one vachibvunzwa vachikweshenwa kuti iwewe. Headmaster, I'm sure headmaster did avanomboita hindrance of anything kana kuda kuvharira mukono, because I'm very sure zvakundimekera sense, because I remember at that time vanhu vaipopota zvoni kuvari kuvabvumidzira because vaida kuclear star ravo kuti inini handina anything to do. Exactly. Chagai kusvika mawanisisa exactly. Manje ava vakutombonzi vokutotaurirwa naspokesperson anga asipo. Hey. Yeah, zvakaoma. Vanenge vachangita boss man. Thank you Mningina, thank you very much. Vanhu vachatodi zvaprofita kuda zvokutofamba nenyaya ende munoshamisa. Hello kola. Hadzanzi muri sei? Aiwa kudo kuri nani? Mari mona mai vari kutsvaga mwana wakati. Nyaya iyi chimeanzi kuti kuprovince kwayakaitirwa yani corruption. Ani muri vanzwisisa. So zvavakuita chirega ndivape manje ndiruradze musikanzwa nyange tisina munyika imomo. Zvavanoita handitika vanoenda kuharare kuKG6 murinzwisisa handitika vaenda kuharare kuKG6 vanobvunza kuti varida kuona anonzi provisional commissioner handitika murunzwa, then vadaro handitika haatomborambidzwa bhozi anenge atori free kumunhu wese vakaenda paKG6 paipai handitika bhozi atinga anofanira kanoshanda kubva na8 kusvika na11 masikati anenge asisawaniki handitika, then vanosvika kuexplaina kuti ini ndine nyaya yakafamba yakadai mwana wakanga ari pachikoro akadai ndio zvakaita sei, ndio zvakaitika. But problem yaito ndiye kuno inini inyaya yekuti kwandakamhangarira nyaya yangu inini mudistrict yeMutare handitika nemusi wakavhuriswa nyaya yacho handimunzwisa handitika, vanhu vepolisi vari kunzi vakavharisa docket without my consent handimunzwisa handitika, ende mwana wacho haasati aita sei, haasati awanikwa handitika. Even vaenda kunoita nyaya yacho ana mhosva vane right yekutoenda kuna commissioner iyeye, vanofanira kunenge vari muri 3 chete ipapo, but vanoshanda from 8 to 11 ndo time dzavanoshanda chete paKG6 ende vatori free kuonekwa nemunhu wese, hakuna munhu anorambidza vakangosvika nguva kuti novamirira akaita nyaya iyi hazvitombotora kana any time, kana zvanetsa vanoenda kuCID department. Okay. Ndio zvavanoita because uko kwavatoswera kutenda even kwavatobva vanzi vanoona commissioner wacho wemamutare anenge achitoziva dhiri rese kubva bhozi hakuna nyaya inovhariswa docket anomurudzisa renyaya yemedhara isingazikane nakomishina aripo pasendero ipapo murunzwa, ndokune kwakatorigwa nyaya dzedu
nyaya dzese saka hakuna chinombobva chakabuda nemechimodzi alright sorry we are still investigate amuronzwisanika hakuna kwainombofa yakabuda nyaya yacho iyoyo. Hanzi nevamwe mukutaura and they are listening saka chero vakazvinzwa naimi vachanoita futi connection kg6 kune madharaya kune vanhu vakurukura pavanenge vakaoma vachaenda kunofona kuti kune nyaya yetukuvigirwa uri nyaya iri kuuya koko please muti blokero muti vharirewo takadla mombe kana takadla mari himi mukona kuti chimanje maranks manje anenge akusiyana manje mukona kuti ava takutaura vekukg6 vaiva handitika ndo vaiva vemabhareti aiblack aya andika ine orange aya muronzvisanditika department hai rengi yavave manje ka yasiyana nerengi yevari kudzasa murikuona ava ndeva heti dzeblue dzine ribhoni iyo ava ndopfeka dzeblack ende vanhu havana kuwanda muronzvisa ndo nyaya dzavari kunyirira chete kuenda ikoko ndichakufonderai mangwana maybe masikati ndisiri bhisi handitika ndine vamwe vanhu vandoziva vane lingi racho rekumusoro ikoko ndichakuudzai maenderwo andikwa nyaya yacho ivo vakatoenda direct ivo vanhu vatoenda waenda kwamutare nhasi handitika vodosvika tatobva kwamutare handitika ndauya kunoku nenyaya yekuti tafambira nyaya dzakati but mhinduro dzatiri kupiwa kudzasi uko dzati tingoti tiye kupi tiuye kuno handitika kana vachitya kuenda ivo straight handitika vanoenda under through uyu inonzisikunye vana asi ilo yaungatitsa mari iko naimi kuti atitsvakire nyaya ilo yaungatitsa mari yakawanda zvokudaro ndine mabhuru angu maloya inandokona kutaura nawo akatitira mafevhai tongobhadharawo mbijani tikaizva mari yakawanda here kuti ilo yanyatsa kufamba chiinda kumusoro ikoko vachidaro kuti madhoketi achinjwe chinjwayo zvingadhura zvokudaro mari inenge isina mari inochanjwa even wakada kuenda through maloya imari shoma inochanjwa even mukaenda inonzi ona honya kugarisa usika kumusha pane organization yevana munonzwisisa iri kuna enterprise nsichaundi wati man pane organization yevana iri muna enterprise ndizika opposite pa usati wasvika pa Harare prison Central Paya ndidika. If you ask anyone, iri opposite kwa road but iri kunaendera kuseri man road ndenda kangaro. Wakaenda through one iva vamurunzwa ndidika. Vanopiwa lawyer reorganization iyoyo handidika. Ndombi inenge yakumirira nyaya yese havana kana mavharira vanori kuita. Asi mukana mamuchinzanzi kunzanzi imbotimirira iwe investigate kana nimane humbo hapana humbo unoda kana any statement because police yakaenda pachikoro. Handitika ikatora mwana ikanorova ikadzosa mwana handitika on the following day mwana obvaita missing handiti anoita missing how yeti pachikoro ticha anomaka register yeti pachikoro kana pari paboarding school pane majomu pana metron anofanira kutendera chinoti vana vese vabuda vabuda vaenda kuklasi here vana vese vadya here haukambo vakadhisapisa mwana in other way vanenge vakarova mwana ka uvarova mwana obva azonzi mwana afa handitika then obva vanoviga mwana zvisabude pachena ndo nyaya iripo chete but uko kwamutaura kuti they are wasting time hakuna nyaya inobuda kwe alright iripo saka ndokubata kuseri kokoko kana takutaura namai netimu rereya kuti tione kuti vofamba vakadii tichivapa ikoko kutaura kuti vambosvika kuko munotibata kuseri namba idzodzo alright aiwa namba dziri kubuda dziri dzemuno muSouth Africa dziridzo namba dzako idzi South Africa but ndine vanhu vane ikoko vandikuudzai kuti taisoita so vandaitotaura navo ini alright iripo alright iripo simene zvakaoma haya nai Esther chero dzikavapo mhondi pane pacheta roko rwakareba rokuenda nekumabhosi alaikakako munoita uori pastation peimba munenge muri ukoko hararoko munosvika muchinoti kuti kunowadza kuti tine nyaya imwe chai hakuna tida kuzoreigwanisa mutibhulokerewo monyeba imi hakuna ava vari kufona uku kwaisiriyo namba inofonwa handizivi kuti problem iri papi handitombozivi hallo right hapana kumira mushe bedway kola namba dzamunofona dziri dzofoni namba dzinofona pamalive idzi handizivi ndiri kuzekangani kola right ujekani kari kufona wani ambomira
Wei kani jeki ari kuti tairaputika. Hanzi najeki tairaputika. Naimi vari papi manje. Hanzi najeki tairaputika. Hazvakaoma. Hazvakaoma. SIS MELLY. Koraputika futi chai. Sisi mawani kunoza mutariona kuti angeide mweya wetsvina naivi. Muri papi chepu chege wana nokwanisa kubatsira padzema muri papi? Manje ndikunoka ndizviziye isu pakati pemevhaindi kuti kuno. Tachadarika inonzi odza nditi. Nyazura. Tachadarika Nyazura tiri mune zvimusango zvachona izvo. Hey, hamuna spare time, spare uyu. Rega tonotoita sei kana zvazonetsesa tokufonerai. Kana zvainzi mundiudze titsvage murika asi regai ndingofanira kutsvaga meanwhile. Bhosi apa tikufamba mbichana bhosi taya rachonaka rapera pressure saka tambopomberwa nevamwe vanhu vanga vaine kamuta vanga vachienda kwamutare saka vatipombera kuti tikwanise kutsvaga panext panokwanisa kuwanikwa pandikwa zvematayi. Alright, good luck. Mimi mchungonduza. Okay, thank you. Sure. Hakuna were vari kusaidira kunyazura uko naini. Hakuna were vari kusaidira kunyazura uko vari kusaidira kunyazura varipo vari kumba vari kuZimbabwe kuvedwe munobatsirawo vana vane chimota. Rakaipa. Dei vachigona kufamba segai tione sezvo vaisigwa zvimweya kuti vafambe vasvike pakati chenei pekuti vanokwanisa kurara. Andika vanokwanisa kurara ipapo then mozozoda zvekuita mangwana kwakachena. Kana pachitopandato chakanaka mhepo dzacho dzinosimuka chaiko chaiko. Pari kuitwa chakanaka vanorwisa vavengi. Ndiani ari kuwhatsapp anogona kubatsira? Ari kuwhatsapp anogona kunobatsira ndiani? Comment section. Haya, comment section munofunga video zvakasiyana siyana. Comment section. Azando dzenyu. Kwatedza comment section unotopenga mwana mwana yani nifungwa dzakachi kuzati dai musadai dai. Comment section. Aya kubezike bakapeke yu ndapsoro kutotenda bigirishi kudai unoza kuti dai musadai nezvikasadai hanzi ndiri marisapi ndiri tai number handisi kuziva ana ndibate kuwhatsapp kana une tai handizii tai racho inamba ani handisi kuziva ndibate kunoni ndakaona ningirira wono vabatsira zvasikana kana kuti vatora muwapa pekurara vozofamba womakwana wakachena. Right. Chiregai tidai so guys, regai tiunze prophet vana matre team iri nokuti batsira kutudzwa kuti mwana ari papi. Anditika apa vari pasango zveko zvino chero mukai contribute vano vatapa usiku uno vane wanepi mari yacho. Vane wanepi mari yacho usiku uno. Umakati ya exposing them by giving location umakati kudisa kamuti vangauraiwa here. Chero vakasika vari kuzikama kuti vari murodhi vari kuinda wani pane pavachauraiwa vaita sei vanourawa kuti vadi vanouraigwei munhu vagoraya vanhu 6
kana ndimiwo zvimwe zvinhu agoraya vanhu 6 imi chiri vakazikama kuti vari papi vagovauraya vagodii vagobva uko kwavabva kwamutari kuvatevera kuda kuti tinovauraya kwayo vakamira panyazura ndikatinde kunovauraya kuti zvidii vagodii kuti vane information ipi yavanayo ombedisekushedikana anyway right guys team diaries musaenda nditi regai tiunze prophet team diaries musaenda regai tiunze prophet vedu ndoda kuzororawo ndizvipedzi zvenyaya dzaprofet idzi handitika regai ndidzipedzi musaenda team diaries handika ndiri kungodonha ndobva ndadzoka tisabatanidze nyaya handitika ehe